Ameni. Toda kutenda Mwari masikatano nenguva ino yatawaniswa naShe. Donga kufarirai mese kumatimana kwamuri kuwadikani. Tinokudai zvakanyanya. Mwari varambe vachikuchengetai, vachikuhwerai pane zvese zvinokuvadza zvido zvemwoyo. Mwari vekudenga vazadzise. Tinokufarirai zvakanyanya pano papodcast yedu. Tigai tisvike patinonamata chingotenda Mwari. Tinokutendai Baba, tinokuongai, tinokukudzai, tinokupai mberi. Mazvita muridzi wedenga nepasi, mazvita shumba yerudzi waJudha. Nekuda kwezuva ranhasi ramati pasi chipo, tamuka takasimba tichifara. Tinokutendai nerudo rwenyu kunoshamisa. Mazvita Mwari wamasimba ose muzita raJesu. Amen. Toda kungotaura shoko raMwari zvishoma rinowanikwa kuna Luke chapter 10 pavhesi I think ndachikuda zvangu tingotanga pa19. Inotizvo, tarirai ndakakupai simba rokutsika pamusoro penyoka nezvinyavada napamusoro pesimba rose remuvengi. Hakune chinhu chingatongokukuvadzai, asi musafara bedzi nechinhu ichi, kuti mweya inozviisa pasi penyu, asi mufare kuti mazita enyu akanyorwa kudenga. Ameni. Toda kutenda Mwari neshoko ravo riri pakati pedu. Shoko rinotitiwo zvakanaka nai. Vadzidzi vakanga vakawanda vaya kuma 70 something. Ndobva vapuhwa simba naJesu, ndobva vanzi ndai munoshumira muguta. Ndobva vaenda zveshuwa kunoshumira muguta. Pavanga vakudzoka vanga vagopa ripoti kuna Jesu kuti nemwe yechinawo yaitodedera ichichema ichizvisa pasi pedu. Vakanga vakafara zvakanyanya. Ivo Jesu vakati zveshuwa takakupai simba pamusoro pezvose, hapana chinokukuvadzai. Asi kazhinji vanhu vachingotaura kuti panongonzi asi kana kuti bhati pane nyaya inenge iripo 9. Zvikanzi asi musafara zvenyu naizvozvo, asi farai mazita enyu kana akanyorwa kudenga. Nokuti zveshuwa tingaita mabasa makuru pano panyika, tingaparidza moto uchibuda, tingaimba kuimba zviya, tingaita mabasa makuru, but tizive kutoti mazita edu akanyorwa here kudenga. Unogona kungoita kaiwa asina. Zvangufana nemwana ada kunonyora exam, ungototora mabhuku ake nemabhobhendi ake ongoenda. Iye asina, pamwe aingoenda asina kunyorwa, ongoendawo ongonoita nevamwe. But pakuzonyora exam apa ndipo panonetsa, pane pakuda mazita nai. Mwari vekudenga ngavatiwanirewo nyasha. Zvatinoita zvese ngatingozivai kuti tine mazita edu arimowo here. Kune vamwe akatombonyorwa ndobva adzimwa. Wakazoziva zvehere kuti akazonyorwa zvehere mazita anga anyorwa. Kune bhuku dzinozarurwa kudenga vadikani. Bhuku wotarisa zita rako wowana ririmo. Kana rikazoshayikwa ndipo pane nyaya. Kunoenda vakanyorwa mazita. Vadikani ngatishingairei kunyorwa mazita edu. Tingaita mabasa makuru. Kuna vanhu vanoimba zvokutoti wega unoti hey, zvainitenge ngirozi chai. Achiimba, achishama, achinyatsoimba zvokuti vanhu vanosara vachinzwa zvakanaka. Asi zita ngarive rakanyorwa nai, zvese zvobatirana. Kune vanoparidza shuwa kutobvisa moto, kutoshumira zvokushumira zviya zvokuti hey, chinhu chakakosha ndechekuti zita ririko here. Shumirai zvenyu, zita ririko here mudikani. Nai, kune vanoridza makeyboard, vanoridza magita, vachitoridza zvokuridza zviya zvokuti wega unozonzwa kuti vakomanaka ichi ndio rinonzi talent rine munhu. Asi chakakosha ndechekuti mazita ariko here. Tingaita mabasa makuru anotyisa, asi mazita asina kunyorwa. Zvakangofana neshoko raMwari rinowanikwa kuna Matthew chapter 7 rinoti izvo handitombokuzivi kuti maita zvipi nezvipi. Vamwe taiprofita, taibudisa mweya yetsvina, kuti handitombokuzivi. Vanoziva vakanyorwa mumabhuku. Vanongosvikovhura bhuku ravo wotsvaga zita rako wowanika musina, woti kunouya vane mazita. Saka vadikani ngatiitei tichiziva kuti tina mazita achazonovhurwa, mabhuku ariko achanovhurwa mabhuku dzedu, kuti wakanyorwa here mubhuku nai. Vadzidzi vakauya vachifara shuwa, vachifarisisa kuti Jesu kwamatitumawo kumweya yetsvina yese yanga ichichema
ichidedera nokuda kwedu patatangosvika bedzisu tichingoti nezita raJesu mweya yetsvina yanga ichichema nevaroyi hamheno nen'anga zvichiita mweya yetsvina ichienda. Asi Jesu ndobva vangu vabvunza kutoti musafara zvenyu nezvinhu zvadikani, mazita ngaanyorwe kudenga. Kuita kwako kwakanaka kunoita kuti zita rako rinyorwe kudenga. Kuita kwako kwakaipa kunoita kuti zita ridzimwe naye. Mamwe akambonyorwa wakambotanga zvakanaka uchiita zvakanaka pakupedzisira apa hamene zvawakuda kuita zita rinodzimwa. Saka faitika kuti zita rinyorwe futi kana rakadzimwa, nokuti iwewo ndiwe unoziva, ndiwe muprofita weupenyu hwako, unonyatsotoziva kuti pane zvisina kumira zvakanaka, pane zvakamira zvakanaka. Iwe wega unozviziva wega kuti mafambiro andi kuita mazuva anaya haafadzi Mwari, mafambiro andi kuita mazuva anaya zita rangu rinogona kudzimwa. Saka iwewe shingaira kuti zita rako rinyorwe futi kana rambenge rakadzimwa. Kana risina kudzimwa ramba uchiwedzera kuti risadzimwe naye. Vadikani, kudenga kunoendwa, tingabhatana nekudedi, asi nerimwe ramazuva Jesu anodzoka vachitora vatsvene. Kune umwe anga asingatozivi kuti mazita anonyorwa, mazita atonyorwa kudenga. Mudikani wangu, kwese kwatiri kokoko ngatizvizive kuti mazita edu anonyorwa mubhuku kana tasvika ikoko, nokuti hatigari pane kusingaperi. Nerimwe ramazuva Jesu anodzoka votora vatsvene vavo, woona vane mazita mubhuku. Tikatarisa futi shoko raMwari zvakanaka kuna Matthew, unonzwa nyaya yechikomba yaya kuti kune vakasara varimo vakachengeta mafuta avo, vakagadzirira zvavo chikomba chavo vachiti hamene nguva yachinouya, asi zvedu takagadzirira nai. Avo vakanga vasinawo vachifunga kuti Jesu pavanozouya tinenge tonomhanya tonotsvaga mafuta, asi nguva haina kuvatendera nai, nguva haitenderi. Kugara wangu kugadzirira zvakanaka. Avo vakagara vakagadzira Jesu achingosvikawo ndobva vanga vasina mafuta vaya kutanga kumhanya kunotsvaga mafuta amheno kwavakanosvikoenda nokuti taimi yanga yapera. Ava vakanga varimo ndobva vatopinda, ndobva malaitsi atobatidzwa, ndobva vatoenda nechikomba. Saka pakazouya ava vakuti tipinde, vakati handikuzivi nai. Saka isu hatigari takagadzirira mazita edu achinyorwa kudenga, tichiita zvakanaka. Kana tichitadzawo tichimbokumba kuregerero, Mwari vedu vachitiitira zvakanaka nai. Ndokuti tizosangana naShe wedu wotipindai zvenyu, mazita enyu arimo. Nokuti kana akashayikwa unongoziva kwaunonanga nai. Handisi kuchisidzirana but tikutaura tikutaura inonzi reality, kuti munhu nemunhu gara uchiita zvakanaka, uchiziva kuti muzita rangu ndikadai so rinogona kudzimwa, ndikadai so rinoramba riripo nai, nokuti kunonyorwa mazita. Ndozvataurwa Jesu, handisi ndataura, ndiJesu wataura vakati farai kana mazita enyu akanyorwa kudenga. Musafara nezvizvi zvokubudisa mweya yetsvina, zvakanaka zvekuti, asi musangofarira izvozvo chete, farai futi nemazita kana akanyorwa kudenga nai. Kana ukanamata ukaparidza mweya yetsvina ichienda zvakanaka zvisingamboiti, asi zita rakanyorwa here kudenga mudikani. Ndo pane nyaya yacho naipapo. Zvese ngazviitwe mumba maMwari, ngatishandei tichishandira Mwari, tichiimba tichiita sei, wozoziva kuti zita rangu kudenga rakanyorwa here. Iwe wega ndiwe unotozviziva, mabasa ako ndiye anokuzivisa kuti mazita rakanyorwa kana zita rangu radzimwa nai. Asi ngatifaitirei mazita edu anyorwe, nokuti kudenga kunoendwa. Hatigari nepanapa nokusingaperi. Nerimwe ramazuva Jesu anodzoka vachitora vatsvene, vachitora kana wanga usikatozivi, izvozvo wakutoziva kuti aiwa, igai ndiite zvakanaka kuti zita rangu rigonyorwawo, igai ndiite zvakanaka. Nokuti kune mabhuku anovhurwa, munhu umwe anenge aine faira rake ravanongosvikotora, ndiwani wovhura faira rake, wowanika zita rako hamuna, kuti hatikuzivi, endai kwamaitira mabasa enyu. Iwe waishingairira mumba. Saka ngatingoitai zvakanaka kuti kana Jesu vedu vakadzoka toenda navo, mazita edu akanyorwa kudhara, tongosvikopinda mushe hwekudenga. Nokuti panapa tiri padandaro nai, asi Mwari vanotida zvakanyanya. Hazvinei kuti wakatadza sei, ukangoshingaira kuita zvakanaka, zita rako rinonyorwa nai, tobva zvangotiitira zvakanaka. Kune umwe munhu anofunga kuti ndakatadza zvakadai, saka pamwe rakatodzimwa. Rakadzimwa, asi ukangota futi zvakanaka, ukangokumbira regerero, ukava munhu anoita zvakanaka, rinonyorwa futi kechitu nai. Mwari vedu ndiwo ma-second chance, ndiwo machances nai. Tikangoramba tichingoita zvakanaka, tichikumba regerero, tichiti Mwari tiitirewo zvakanaka, kuti tizosangana nawo pakupera kweupenyu hwedu.
vadikani ndo zvatandinazvo zuva ranhasi. Again konamata tichivhara. Tinokutendai baba neshoko renyu anga ri pakati pedu. Baba vangu nashe wangu, tanga tisingazivi kuti mazita anonyorwa kudenga. Mwari wamasimba ose tiiteiwo kuti mazita anyorwe, kana ambenga akadzimwa ngaanyorwe nezita raJesu weNazareta. Tinokumbira kuna baba vedu vanotiitira zvakanaka, Mwari vedu ve2nd chance, Mwari vedu vemachanzi akawanda. Baba takumbira kuti nyasha dzenyu dziwanzwe. Takakutadzirai nokusaziva, takakutadzirai nokuziva, asi tinokumbirawo kuti mazita anyorwe sezvamataura pamaiudza vadzidzi venyu kuti musafara bedzi nokuenda kwemweya tsvina, asi farai kana mazita enyu akanyorwa. Tinoda kuti mazita anyorwe kuti tizosangana nemi pakupera kweupenyu hwedu, muzita raJesu anoshamisa. Amen. Ndoda kutendai vadikani nenguva ino yatinayo nekuteerera kwenyu nekunzwa shoko raMwari. Mwari vekudenga vakuwanirewo nyasha, varambe vachikuchinjai tichibva pane kumwe kubwinya tichinda pane kumwe kubwinya. Musare zvakanaka, tonana next week muzita raJesu. Amen.